tapinda nenyaya yevana vaSceva. Tapinda nenyaya yevana vaSceva. Tapinda nenyaya yevana vaSceva. Tapinda nenyaya yevana vaSceva. Marvaiteminana ane mavoko aPauro. Marvaiteminana avachandisa Pauro. Aishandisa mucheka zvirwere zvichitama, mahendikechi zvirwere zvichitama, kana maapurod neakaipa iswera. Zvikadzi nevana vaSceva, boys muri kuona here kutambika apa. Vari kungoshandisa zita raJesu chete, zvinhu zvichitoitika guys, tinoita mari, tinoita popular. If Paul can do it, why can't I do it? In our own pidgin English. If Jesus did it and Paul did it, why can't we did it? Vana vaSceva vakaedza kutevedzera ngoma, vakazozvireka vazendetswa netmon. Ascended. Vana vaSceva, Vana vaSceva, Vana vaSceva vakaedza kutevedzera ngoma, vakazozvireka vazendetswa netmon. Ascended. Vana vaSceva, Ascended. Vana vaSceva, ndokutanga kumunera, achomunera, ndokuramba echovanera, vechirohwa vechimhanya. Ipapo manje paita arohwa ari pasi, arohwa ari pasi, arohwa ari pasi, achirohwa shaba chematsenga dzungu ari pasi. Hei, pakafambwa munhu akamhanya asina kupfeka, ndokutoona kuti hei, ndiri naked, atopanze. Jesu tinomuziva, Pauro tomuziva, ndiwaniko, ndati ndiwaniko. Uri kuti warohwa here? Auna kujaira kudzinga madhimoni zvekukopa manje so ndofunga boys rakaswera richiita practice, richidzidzira kudzinga madhimoni zvinoita Pauro. Iwe asi mafanis, it's not something you can mimic and succeed. It's about knowing him and acknowledging the power that is in him. Iwe madhimoni anorova, funza vana vaSceva, madhimoni anorova, funza vana vaSceva, madhimoni anorova, akavashambaradza, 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 zvamura. Vakomana anditi maiziva inotangwa neboys racho rinoona
vachishandisa polus kanzi zinongokopa vari kungoshandisa zita rajesu zvinongo